tichadzokera kwauri Gaffa. Saka iwo kudewo zvakabata badza ufunge kuti ukaona pako kana reserve ukadzokera kureserve kwako kadzira musha wako pane kuti ugare mutaundi uchinyatsoziva kuti handina ndikuroja wogadzira musha wako kwotanga paproject uri kumusha kwako musha uchiziva kuti uriko aiwa izvezvo zvinokurudzirwa musha zvavo wagara uti uriko nakudai musha wagara uriko hatine munhu anogara ipapo so saka waitei so far kumusha kuti uratidze kuti no inini pane vanhu vari kutibatsira vari kunze kwenyika kutenga kana mbudzi yapo kana huku yapo so far chinhu chandakakwanisa kuita manje ka munhu akandichengeta inini ka andakakura naye pandotimariro ndaipiwa dudi ndaimusenderawo mari kumusha iko kuti awanewo kurarama kuti awane kurara ndianochengeta pamba mani but musha uripo musha utoripo nakuti ndewako here kana ndiwaaiwa ndiwavabereki ndiwavabereki but ari responsible ipapo ndiniwa ndiwori vabereki vapenyu aiwa vakashaya vakashaya saka iwawo hauti hauna shuviro here yekumbodzokera kuti unonyatsoona kuti pagadzirise pamusha aiwa shuviro itoripo yakanyanyisisa kwete zvinhu zvinenge zvakabhainda but ndetitozvida zvese haone kuti purojekiti yawaida kuita iyaya yehuku iyaya ukanoita uri kumusha wovaka musha wako zvakanaka woita unyatsoziva kuti aiwa kana zvinhu vakabhenda kuHarare uku kumusha ndasiya ndaita sei ndagadzira uchiri kuwana rubatsiro rwauri kuwana wosiyana nembatutu aiwa ipapo muri kutaura chokwadi ipapo ndo mashoko akanaka iwana ototi wiki rineri ka muchaona maimprovement anenge achiti kutakazana maimprovement aiwa because isusu maimprovement asi nguva yareba ka aiwa takamirira maimprovement kuti unoona kuti inini chandakazonyatsoona kuti improvement inodiwa manje ndikona ngozi ukada kutunidza kuti anzi mamhepo mamhepo ka unenge uchiapa rumu yekukupinda pana chinhu chinonzi mhepo iwe ndiwe unozvitsvagira mhepo usaka uzvitsvagira mhepo ndezvekuzvitsvagira unofanira kungotaura kuti izvi zvakati handisi kuda izvi handisi kuda chete but shuwari ungatori ungabe makreti edhora ndinotengesa dhora mamhepo haasi mamhepo here kana kuti kuda mbatutu kwanguva ii aiwa mamhepo mamhepo imhepo imhepo saka dzaitwa sei mhepo dzakadai aiwa wotomboita kuchechi kuchechi kwanguvaudangugotupu dzoda nguo tsvuku aiwaaaisaenda kumuchechi wavo wangwambowanga kumhenda kuchechi kavo asi wakaregera aiwa kune kwandiri kuenda kumazivano zvangu unoimbochinjanisa unengochinjanisaenda yemweya wozoita seumbochinja especially kune dzemweya ndokwandowandira ndosindechida kuoneswa saka vari kukuonesa sende zvino pandakabva kune kwandakatoenda wakanzi ndakataurirwa ndichangotevedzera saizvo nezuro nezuro mapapa unenge uchienda kumunda vanhu vauri kunorimira vanenge vachikubhadhara vamwe vacho ndezvamungotsvaga kuti uwane kubhija vari kukubhadhara zvaunogutsikana nazvo here kana hapana zvinhu zvinobva zvakakugutsa but unongoti zvamune mawirirana izvezvo kana akachema chema kwapiwawo zvishoma izvezvo ndizvo kwakutongotasuffer kondinu ipapo orit takuenda kuna Gaffa zvino ko Gaffa iwe wati mudhara wako achauya munonyatsokenerana here namudhara wako nyatsotitaurira kuti pakamira sei baba vakandiziva manje vanondibhaiza neke wangava nemakore mangani pawakaziva kuti ava ndiwo baba wangu ndanda ne 28 years ezvino izvo ne mangani ne 32 saka maane 4 years muchizivana kumusha ndekuti kumusha kumasvingo kumasvingo wakambokuende handisati ndambokuenda vakangoti hatichaenda tichaenda mwana umbonoona kumusha nanhasi handisati ndambokuenda okay saka apa hapana
kudyidzana kwenyu kuchiri kushoma. Kudyidzana kushoma nechikonzero chokuti vanondiudza kuti ndine vana vakawanda ini handikunyengererewe. Kana ndakada mwana ndinonoenda hangu mutebeti, zvandinonoita mutebeti ndinochoita mumwe mwana. Mwana havane ndinavo hopu, iwewo hauna basa iwewo. Ndakakuziva mai manje iwewo. Asi baba wako unovada? Ini, ndinovada. Unovada? Ndinotovaitira zvese, vakachouya ndotovatengera madrinks, machipsi, zvavanoda panguva iyoyo. Saka shuriro yako ndiri kuti vauyewo zoona zvavaitirwa nehama dzako dziri kure, dziri kumhiri, kuti baba honai. Hai, ndipo pane shuriro yangu iyoyo kuti vambouyawo muno muHarare. Nokuti pari zvino vakakumba kudhara kuuya kuno. Aiwa, tazvinzwa Gaffa. Pari bhuku. Unaita maita bhuku. Maita bhuku, boys. Itai mabasa enyu. Asi siyai mbatutu. Aiwa, mbatutu, mbatutu handichabata ini. Siyai mbatutu, because. Aina ndatamba iyo. Kafira mbiri. Oh. Aiwa. Oh. Kona ndakubatana nebadza kudai soka. Ah, zvatiri chinja makasa. Hachada. Kana kutotamba ndega zvinhu zvitori nani. Oh, my friends anokupfurira. Aiwa, unopfurirwa. Aba turi kuno mukuru kayo, eh? Mu. Aiwa, shamai. Kuri kwa kuna munhu mukuru mudzaba anga singa kurirwa ari munhu. Oh. Oh, gaba ipfurirwa. Ah. Ari kuno mukuru. Aipfurirwa. Oh. Oh, airbo.